ngadari basi papa msorera na mai yangu ayo kuti kwendare zvipamte muchichingamidza chakamira maropa zvikakwaita sitsika dzedu dzechivanhu dzafundira vana baba tuchireka veru mashure mamuti muchireva vana vantinza kuya tinotonga vanhu kugara titoona kuti kuramba zvake mhosva akaita sei akaita kuramba zvake upombwe akaita vanhu bavo vakawanda pamura asi anobatwa achiba ndiye mbavha vanhu uye vakawanda anobatwa achipomba ndiye mhombo kunzwisana ilanguage dzakasiyana siyana koya kuroorana kuno mwana wakugara mukadzi mukaroorana ninge iri jeni mumba hamugara unge maramba isi anondibva pazikanwa kuti mukadzi ndoupi panozikana kuti musi wokuenzera kuti mukadzi ndoupi kana kuzoona mwana mimba ndopakuzikana kuti zvakadai izvo kufanira kuzvinzwisa izvozvo saka vanhu teedzerai tsika dzedu dzerudzi rwedu rwechitema tisima british toita zvakanaka vanhu ngatigarei zvakanaka tichiita zvakanaka tiwirana ndipei nyaya yatoni nokukumbidza atiziswa nomwana wokwanyanga inandauziva kuti kumusha kwaenda ndoku saka ndakakwanisa kutsvaga kuti 2 weeks ndichitsvaga kuchikoro ndotsvaga ndadaro ndawana pamusha panyanga ndopa ndakasvika ndakabvunza ndakati pana baba woyeri pano andasvika handiti baba hapana panga pana mama idegedega ana mai ndakawa ndoda heti yangu chete yapana Mana macam pulsa apa? Tu zeti. Suka dia kita orang dulu. Tahu sih? Dia kata orang dulu sih orang dulu. Nuan apa di mana? Depende tu. Sekarang? 15 years. Aku di mana? Ya aku nanya. Sasa Zambia. Mira sana. Katika Zambia basi. Unaona ndinopinda muda ni nditanga ndisataka kutaura samani zemarriage. Kasa mas marriage yenda haifambi zvakanaka kuchidaiso. Unaona zvinoita iwewe nyamuchanga ukuona 22 years mwana we ano 15 years kureva kuti wakapunda njero ngakuisa ukuona zvinoita ende kana ndipana pano panikagara panoita kuti mupisa ndo zvamunofanira kuziva nyika yese inenge yakatarisana nesu kukwinda chakwapa that's why nditiona kuti pandichita fair zvinondinetsa kana kutondvenga kana kuti ndati wozokatarisa kaita mwana andainji una 22 years kana pandikataura zvituva mutemo urikuenda kujeri ndati munhu womuridzi womwana kufunga sei kusana ndataura mutemo ichi pamusoro pemwana wangu kusana ndava nababa vacho varipo tsanangura kuti afika pamwana iwe taura pamusoro echamamiri ndezvakaita mukomana wekudisturba mwana wangu achiri kuenda kuchikoro ndoda umurudi apakora mwana anga ari kuna sekuru vacho kuno saka ari izvozvi ndoko achiri ndatouya kuti ndimutore nhasi kuya kwandatoita zvimwe nguva pari kutaura purezidendi paya kuti kumborova vana vanofanira kurangwa it's 100%. But it's not dapa nomutoro vanorovai purezidendi vari right. It's not fair kana zvinhu zvichita so regai ndikudze mwana womumwe mwana wako ndozvamunofa but mese munongoti kana muzvimuka zvona so munongonakidzwa nazvo but still uyo asipoirwa upenyu hwani hwake toendepo
pindura zvotaurwa. Ndiwo kutaurwa nyaya imwe mbiri. Musoro nyaya taurwa ndainzwa. Uri kunzwa pindura zvepfuma iri dika. Panguva ino handina sindokwanisa kutaza. Pamusoro chakamira ngapedze nawo. Inini kutaura kwangu kuri kuti kana usina mombe idzodzo kujeri unoona kutora ndiri kungochengeta mwana wangu achimudiki. Ngapedze nawo. Anditi muri kunzwa ndati pana pandikagara panoita sei panopisa nechitaura zvinhu zviri fair. Murinzwa muri kunzwa zvandikutaura. Muri kunzwa zvandikutaura. Ende zvakaita mutemo mwana uyu mutemo unoti para panofanira kuenda kutestwa zvese kuti haana pamiri here akadi here. Taura zvese zvakaitwa pamusoro zvese ndakazviita. Musi wacho wesvondo ndakamutora kumusha kwanyaka. But unoziva here kuti hauna kupedza. Hazviti kwese mudzi wechipedza. Unofanira kudzokera futi negrace period yakati kuti zvechirwere. Chirwere chinopa nguva yacho. Tuwira. Wozi ndikutaura ini ndikutaura pana panotaura maita kusesa mutemo. Handisi kusenzesa kuti ndauri hama yangu. Ndikutaura zvemutemo. Alright, ndombobvunza. Saka ndaenda mberi ndiri pamutemo. Imi vano mwana uyu murifungei? Zvotaura uyu mudzi womwana akanyangadzirwa mwana. When is that? You are wrong. We're going to tell you. Yeah, you have no garage today. Kana mukasanga noma issues akadai so. Musati maenda kurefa, ifana makaenda kwa u. Kuzvisaka, makaenda kuti sit down. Dai those mad, dai makakombatsa tamari akashandisa uyu. Kenda makaenda kwa kwesi kuchipatara. Why you chita zviri wrong when you fuck off man? Peka sitanya nas, but mukutara izvo, trekeza kududa zvinhu zvakaipa kuti zviite zvakaita zvakanaka. Kuna kukangasa dare rangu. Musoro chakamira. Amina masvika ndakavapa 2 days dzokutoti chibatere. Ukunyatsonzwisa. Ukunyatsana zvepano. Ndakuti patikagara panapa panopisa. But why usina kuita izvozvo akataurawo? But wakatadza here kuti nyangwe savo ndiraendwa mutemo unoti unoturati zvakadaro. Wakatadza here kufamba kuenda kukasanyaya dzakadaro. Nyika yedu tikudii nawo. Hapana kauya chatikuita pana chipedza kutonda kutora mafuta kutonda kuti uya kuenda kujeri. Wozi handina nowe. Ndendepi? Each and every time first lady vanogara vachitaura nyaya kuti vana vadiki kuroorwa vanoona. Ende mukuona muchisvika mudare munhu zvakotanga kulecture. Izvisiyai. Vana vanokagara mopapa vaudzei zviri kukonzera matambudziko mudzimba. Maifana kumaka dai nhasi pana papa sina dzakadai izvo. Pamusoro chakamira. Apo zvibharo nenyi special court. Panyaya pezvitambudziko rikuroorwa nekodhara. Kutsangura pana pasection yereport 1. Which any person who is a child shall be guilty in offense in terms of this bylaw shall be liable to a penalty of 2 kettles. That penalty shall be paid within 1 month from the date of judgment. Irumbatanga your drugs of 12.6. Any person who engages in sexual relationship, a child within a prohibited degree shall be guilty in an offense. This offense shall attach the fine of 1 kettle and 1 goat, which shall be paid within a period of 3 months. Correct? Bible number 3. No. Kusataura nyaya yebylaw. Manzoka. Rakatoapurwa napresident parliament. Manzoka. But why man ndikutaura ndotagara ndichitaura. Unozwa kuti nyaya munoti unozwa kuti zvinhu zvamuita zvinhu zvidiki. Kana zvasvika kunoka hazvinapo kudzinga. Kudai padze murangari kana pasina takuita zvinoreva kuti mbozi handidi kufumuka mudare.